Padiwa pange pakaipa. Zvini zvaitika nhasi 12 October 2024 kunonzi kumasvingo machief Zimuto sabhuku anonzi Gwari kunonzi kwaChiwenga kana pana anokuziva tingati about 38 kilometers from Masvingo northeast direction. Panonzi pana baba vechikuru vashayi vanga vakashayika kuswera zuro vanozikamwa nekuti baba Wedge kana kuti vaGwari ndeveimba yeusabhuku yeushe yeugura jena. Saka parufu apa panonzi vanhu vaakubva kumakuva vatopedza kucherera munhu voinda kumba. Kunonzi kwabva chamupupuri chasumuka paguva chakananga kumba cheblack changa chichirola chichiinda kumba kwakuchiinda vanhu kunodya chikafu. Chamupupuri ichi chinonzi chasvika chikasumudza denga reimba dzedu, mahozi edu ekudhara euswa aya. Panonzi pane hozi yaishandisa baba iva vanyakufa vasati vazovakirwawo yemarata nevana, vaishandisa hozi. Pane yemarata yamuri kuona iripo, ivo vaishandisa hozi yeuswa. Hozi yeuswa iyoyo ndo inonzi yatorwa rufu yacho iyoyo ndokunogadzikwa pamusoro pemoto yemabhodho esadza, ndokupfuta zvakadaro, zvabva zvapfuta zvese zvakadaro zvichiririma kusvikira panguva yokuti hapana chakwanisa kutorwa chekuti vanhu vacherera munhu vachengeta munhu vadye, zvinhu zvikapfutira zvikaperera ipapo. Hozi yacho iyoyo yavairara iyoyo yanga iri pamba ipapo ndo yatsemuka iyo parufu, ndo imba yatsemuka iyo. Vanhu vangoenda kudzimba dzavo pasina chavadya. Kana ari wenyaradzo atiza zvemufirimu chaizvo akabva nemota yake ipapo. Panga pakaipa, vanhu vane urombwa kana mazogara, vanhu vanobata bata.